Mamukase Zimbabwe, mamukase ndine nhau dzinosiririsa zvikuru, nhau dzinosiririsa zvikuru dzaitika muzuva ranhasi muZimbabwe. Inhau yeaccident yaitika muZimbabwe, head-on collision, kudhumana kwaitika kwemabhasi. Kwangu nebhasi, seat bus from ranga achibva kuJohannesburg ne blue cycle bus ranga achibva kuHarare. Zvaita zvatungana oro head-on collision, kurowana head-on collision, kutungana mabasa munzvimbo inenzi Chicago oro Chicago. Andizoti vanhu vanopashedza nemazita akasiyana. Zvinzi after railways ndopaitikira accident. Zvinonzi accident vanhu varikufungidzira yakonzereswa ne bhaki yewhite yeferret vangaita high chess, vanga vachichesa think bhazi mataurirwo azvo. Asi more information to follow, vanga vachimhanyisa. So ndozvazokonzeresa kuti accident iitike. Zvokunzi aiwa accident, panhu pai parikutosiririsa zvisingaite. Mabhodhi vanhu ari scattered all over the place, vakangorasikira kuimpact yayo was too severe, yanga yakanyanyisa. Parikutonzi 30 vanhu 30 people varikutonzi vanogona kunge vafa vashaika, and nevakawanda-wanda varikutonzi vakuwara, but vasati kunyatsotaurwa nhamba kuti yakamira sei. Parikukurudzirwa kuti hama dzinoziva kuti dzine mamembers atravhela nemabhazi aya, seat bus or richibva kuJohannesburg ne blue cycle bus richibva kuHarare, vange vachibata maybe mabhazi iwaya makambani maofisi emabhazi or kuconducta your relative yanga uchizihanga ari mubhazi imomo. Zvokutonzi even community yepazvaitikira zvinezvi vari kutyana zvikuru nenhaya yekuti accident yakanyanyisisa kudzika kwaisi iri serious zvisingaite. Maitikira azvo aiwa zvanga zvisina kunyatsomira zvakanaka. Vanhu vachitokomplaina kuti chiko chiri kuita kuti fereti iite kutenderera ichimhanyisa, kana dziri mumotoro mabhazi ichiziva kuti kuborda area kwaane security yakanyanya, chii changa chanyatsoitika? Inhaya yekuti vanhu vanongoida mabribe because of something or chii chinenge chiri kunyatsoitika chaizvo chaizvo. Nyaya iyi but iri under investigation. Munoziva fereti members of CIO, so inhau yekuti inhau chiri under investigation. Mapurisa anonyatsoona kuti chii chanyatsokonzera kuti accident iitike, accident iri so bad yakadai. So muchiri kunemba futi vaveferet vakakondemwa zvakanyanya sereki pama2023 election nesadik. Saka kuti organization yanzoti haisi kunyatsoita zvinhu zvayo, yaka ichinyatsotanga yaona kuti zvine safety here oro maleaders acho ndo haasi kunyatsogona kunyatsoti atungamirire vanhu kuti vaite zvinhu zvavo neungwaro. But zvokutaura kunzi accident vanonyatsomira zvakanaka. So tokumbira kuti vanhu vanoziva vanhu vafamba nemabhazi aya vange vachiconducta maofisi emabhazi aya or kutsvaya kufonera hama dzenyu dzafamba nemabhazi aya kuti muzive kuti zvinhu zvakamira sei. Asi accident kuratidza kuti aiwa hazvina kumira zvakanaka. Zvinoya mushure mokuti mokunge tambosangana neimwe dambudziko kudhuze nekucape town, kwebhazi raienda kucape town rakauraya also vanhu vakawanda mazimbabwens. Zvinhu zvatisingatarisire because tinoshaikirwa nehama neshamwari dzakawanda dzine dzichifamba nemabhazi dzichienda uko kure or dzichibva kure, uku kwavanenge vakakonzera kuti vaende ikoko nenhau yemasituations anenge ari munyika. Inyika yedu inenge isina kugadzikana yekuti vanhu vanonzenge vakutravhera kuenda malong distance kuti vanoonawo kuti dzimwe nyika kunenge kwakamira sei, kunoshandika here. So zvinhu zvinofanira kuti zviongororwe kuti aiwa nyika kana ichinge ikagadzikana haumboona nyika vanhu vazhinji vachizotravhera across the border or malong distance vachienda nemabhazi. Maaccident anoitawo mashoma vanhu vanogara munyika mavo. So aiwa tokurudzira kuti aiwa vane hama dzafamba nemabhaza munge muchiongorora kuti vanhu vari sei, vari safe here oro pana akuwara, mufonere maofisi emabhaza, mufonere oso hama dzenyu. Ainhau inosiririsa zvikuru. Handonaudzana tiupe kuseni kwanhasi because zvinhu zvaitika inhau dziri munhau dzakasiyana-siyana, saka zvinhu zviri kusiririsa vanhu vakawanda. Ndangoti ndingotaura nemumaZimbabwe kuitira kana pane vamunovaziva vange vachiconducta hama dzavo maybe dzasangana netsaona. Ndatenda hangu Zimbabwe, muya nozara kanaka. Thank you Zimbabwe. Ndokurudzirawo mushe oso audio
nevideo kuitira kuti vanhu vakawanda vange vachiziva zvinenge zvichiitika muZimbabwe ende vane hama dzine dzasanganiwa nedambudziko iri vange vachizivawo ndozvakamira. Tokurudzirawo so maorganization mamaroteri maaudio edu maorganization akasiyana siyana anobatsira munge muchimhanya kunzvimbo idzi muchiteera vanhu ava muzvipatara munge muchikwanisawo kuvabatsirawo. Hakuzi kuda kwavo, ngatibatsiranei eZimbabwe tiri pamwe chete. Tokurudzira vane mari even nyangwe vane mari dzavo dzakati wandei vange vachikwanisa kuona kubatsirawo vanhu vanenge vasangana nematambudziko akadai. So ndatenda hangu Zimbabwe. Thank you.